Magaya, Magaya Akarasika was when a nigga Akarasika, Unugo paari nepane road, omuntu akabuda mu road. Ana mubvira akapinda mu road Magaya. Kuti chiti Akarasika, teitonga akambonga ari mu road. Angotanga ari musango. Ndobva atorova pasi. Deep into the thicket. Chekumuti Akarasika pachiri hapana. Chii chaanoita chiri wrong. Hapana, iye ndiye ari wrong. Chiri wrong bana Magaya. Ndi Magaya wacho. Ibenzi. Anditarisire kuti panopanga mire munhu anofungidzira kuti Magaya munhu waMwari. It would be unfortunate kana paine munhu akadaro. Yes. Nditarisire kuti apart from kuziva chokwadi, sometimes kukwana chaiko kunokubatsirawo futi. Kungove munhu ari right, brain dzako dzidonza zvakanaka. Hazvidi munhu anoziva vhangeri kuona kuti Magaya Akarasika. Zvinoda munhu akakwana bedzi. Ane mafuse anopanana moto. Kunotoona kuti hakuna munhu waMwari akadaro. Ine hangu Mwari handimuziva. Amugabe vakazvitaura vari kuninguka. Vene mispeech yavakaita vakati vana Magaya wavo. Vakazviona havanawo chokwadi chavanoziva kushungo. But panevhe uono zviri straight zvakavarambira kuti vati mukomana uyu akabva kuna Mwari. Shuwa nemakandiwa vakati vari kushopera vakomana. Vakazvitaura kushopera uku. Vakati nemaminista angu ari kuendawo ikoko futi achinoshoperwawo ikoko. Ipapo tofanira kutenda Mwari ipapo. Starting point hiyo. Amen. Starting point. Ukadzi mukuru shosho ungapfeke kunazoti akuenda kutaura ku-PhD. Aiwa aita serious. Itonari pasati pakuita serious. Izvi hazvidi kuparidzwa izvi. Ngataure chokwadi. Ngataure chokwadi. Tikamutanda chaiye ari nani pana Magaya. Tikaisa tikamutanda pakana gaurana kana Zunzamandere naMagaya. Ini katosara zvangu naZunzamandere. Kana chokwadi ndikatosara naZunza. Because Zunza zvaakaita Zunza haana kumbobata Bhaibheri. Uye Zunza haana kumbonyora kuti ministry. Zunza akangoti ndiri kushopera full time. Yes. Wari pana nyaya yacho? Yes. Munhu angabve kuIsraeri nesaga rejecha shuwa achindauya naMwari kuziva akataura chokwadi. Vamwe vakamboendawo vakanodzoka vaine mafuta zvakazviri nani. Jecha ranyanya vadikana. Jecha harite. Ngataure chokwadi. Jecha harite. Tinonzi Tonga Marikana. Dakuitawo mimicking yangu inobva pasemoni inonzi Between Heaven and Earth. Unoziva kana ukadatara pamusoro paMagaya. Unoshozototara kuti Magaya Akarasika hazviite. Because munhu anenge akarasika nitengochitesa pari nepane road. Womuti akabuda muroad. Haana mbobvira akapinda muroad Magaya. Kuti titi akarasika techitarange yake mbenga rimo muroad. Akangotanga ari musango ndokubva torwa pasi deep into the thicket. Chekumuti akarasika pachiri hapana. Chii chanoita chiriro hapana. Iye ndiye ariro. Chiri wrong pana Magaya. Ndimagaya wacho. Iben anditarisire kuti panopangamire munhu anofungudza kuti Magaya munhu waMwari. It would be unfortunate kana pane munhu akadaro. Chiri kutarisira kuti apart from kuziva chokwadi, sometimes kukwana chaiko kuti kungove munhu ari right, brain dzako dzichidhonza zvakanaka. Hazvidi munhu anoziva vhangeri kuona kuti Magaya Akarasika. Zvinoda munhu akakwana bedzi ane mafuse anopanana moto. Unotoona kuti hakuna munhu Mwari akadai so. Inangu Mwari handimuzive. Vamugaba vakambozvitaura vari kuninguko. Hamene imwe speech wakaba wakati wana Magaya wavo. Haonawo chokwadi chanoziva kushungo. But palefu yekungonawo zviri straight. Zvakavarambira kuti vati mukomana yakabva pana Mwari. Shuwa navakandiwa vakati vari kushopera komana. Vakazvitaura kuti kushopera uku. Vakati nemaminista angu ari kuenda achinoshoperawo ikoko. Papa tofanira kutenda Mwari. Starting point here. Starting point. Shua mukadzi mukuru ungapfeka nyatsa kuti ndikuenda kuchechi.
uchira ku PhD aiwa itai serious udari pastage pako kuti itai serious izvi hazvidi kuparidzwa izvi tsikamutanda chearina nepana Magaya chikaisa tsikamutanda apa gaurirana sunza mandere naMagaya apa ndingatosara hangu nasunza mandere chara chokwadi ndingatosara hangu nasunza mandere because sunza zvaakaita sunza hanambobvira akabata bhaibheri uye hanonyona kuti ministry angoti ndikushopera full time aiwa itai serious munhu angabve kuIsrael nesagare dzichashuwa achiti ndaenda Mwari uZimbabwe vamwe vakamboenda vakadzoka nemafuta ngatitaurai chokwadi jecha ranyanya adikana jecha hariite tatenda support our YouTube channel muchida kumaketerwa ingoti bata mavideo edu molaika kana subscribe wakaita imi wacho wanoita zvigoita manasi timu tinokutenda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisakupodza itaramba maya